ndoda kuti muzive munzwisise anditi awa maoko awo anditi hausi mushini wakarowa panapa. Unozwa kuti unotanga kuzvida kunatsotanga kuzvifila kuti ndiritori chisekuru chevanhu chaicho anditi panapa ndamira nemuzukuru wangu akaita artwork iyi anditi anonzi Prosper anditi Prosper sangana neteam makadiko Zimbabwe ndonzi Prosper Bangani ndindakarerwa uncle wangu portrait. Yeah, so vese vanoda portrait vese kuti munotorwa mapictures chichi ziri right, but vese vanenge vachida maportraits akaita seanawo zvamunoita kachingobatai Prosper Prosper panhamba dziri pascreen idzo, and then Prosper anobva kusotera iwewo nefamily yako mese, even maartwork ekuisa mumaoffices handiti anokusoterai, munongomutumira picture kana kuti chingotaura naye panhamba dziri pascreen. Thank you very much. Thank you very much. This is a wonderful gift. This is priceless. Kana zviri kuuya kwandiri, this is priceless. Pandiri hazvina price handiti. Thank you very much nekungotipawo chipo chakadaiwo. Ina ndaujaira kupiwa zukuru, ndindajaira kupa vanhu. So ndikatoona vanhu vanondipa kana ndife ndakawakanganwa boss. Ndindajaira kuti every day I will be giving, but today I'm receiving this from Prosper. All you have to do if you want an artwork like this, just get in touch with him. Much love. Thank you.